Masquera say Muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Please don't forget to subscribe. Don't forget to comment and share this video. Munyadze matongero ezvenyika muri Zimbabwe, mukuru webato reTCCC vanoson chamisa va break a silence mushure mekunge ma results are announced. Ndofunga tese taingoona vachamisa vangu vakanyarara, hapana chavakange vachitaura pamusoro pe next step yavo. Asi nasi vazoposta patwitter vachitaura vachiti izvo nizvo, help is on the way. Ndofunga murungu uno tweet yavaposta iyi muri Zimbabwe, parizvino hapana ruziya next step yavo. Asi according to spokesperson wavo anonzi Promise, vata akataura iye achiti havasi kuzoenda kumacourts emuno muZimbabwe, achitaura kuti macourts emuno muZimbabwe ai biased. Saka vachamisa vazobuda vachitaura vachiti help is on the way. Hatiri kuziya plani yavo, hapana ari kuziya kuti vanga vachirevei nevhesi ravaposta iro ramuri kuona riri apo muri Zimbabwe. Ndo nyaya yatata kuvigirai muzuva ranhasi muri Zimbabwe. Tiudze zvamuri kufunga pamusoro pestatement iro rataurwa navachamisa mucomment section muri Zimbabwe.